ndinokuchingamidzai mhuri yezimbabwe ndinokuchingamidzai mhuri yeafm in zimbabwe zvakare manheru ano paushumiri hwezuva ranhasi watiri kusangana napastor musubi veafm in zimbabwe vari zvakare national youth leader kubandiko revechidiki mwari wamasimba ose ngavatitire zvakanaka manheru ano patiri kusangana neushumiri tinotenda kuti kwatiri tese tichanzwa ushumiri and ticharopafadzwa neshoko ramwari regai ndisvike panguva yandinonamata tisati tasvika pakunzwa shoko ramwari baba muzita rajesu kristu wenazareta tinokutendai panguva ino yamanheru ano inguva yekunzwa kutaura kwenyu taurai shoko rine simba pakati pedu kuvateereri vese vachationa vachatinzwa nyasha dzenyu ngadzisvike kwavari kuporesa vanorwara kusunungura vakasungwa kupa tariro kune vasina tariro simba renyu baba harina muganhu harina parisingasviki ngarisvike kwese kwese kumativi mana enyika manheru ano ndiri nekukudzwa zvidzokere kwamuri muzita rajesu amen ndichaverenga shoko ramwari kubhuku ya Samueri yokutanga chapter 30 pavhesi ya 18 and 19 Samueri wokutanga chapter 30 pavhesi ya 18 and 19 inotaura ichiti David akarwira zvose zvakanga zvatorwa navaAmereki David akarwiravo vakadzi vake vaviri vakanga vasina kurasikirwa nechinhu kunyange chiduku kana chikuru kana vakomana kana vasikana kana nhumbi kana chinhu chipi nechipi chavakanga vatora David akazvidzosa zvese. Now musoro wenyaya wandinawo manheru ano unoti rwendo rwekukunda rwendo rwekukunda. Now ndaverenga nyaya yakaitika pamazuva aDavid azodzwa kuti ave mambo waIsrael. David achizodzwa kuti ave mambo haana kuita mambo musi waakazodzwa. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti achizodzwa kuitwa mambo nomuprisita ainzi Samueri. David akadzokera zvakare kundofudza makwai kwaari kuzobva achitumwa nababa vake kuti avigire madzikoma ake akanga aenda kuhondo nechingwa. Wati chokutanga David anozodzwa kuti ave mambo ende achizodzwa naSamueri David anonzi David ndakuzodza kuti uve mambo weIsrael. Kubva ipapo David akazviziva kuti ndava mambo wekwaIsrael asi kwaIsrael mambo akanga achiko zvakare asi David anodzokera zvakare kundofudza makwai. David ukaverenga nyaya yake paanokunda hondo yaGoriati anomborarama upenyu hwemusango iye akazodzwa zvake anomborarama upenyu hwekufudza makwai iye azodzerwa kuva mambo asi hazvireve kuti kuramba achifudza makwai shoko ramwari rinoreva rima. Inguva dzakawanda dzaunogona kufunga kuti Mwari akusiya Mwari akurasa asi zvivimbiso zvamwari zvinogara nokusingaperi. Unogona kurarama upenyu hwekusango semufudzi asi kana Mwari akati apa ndopauchasvika hakuna zvinoramba hakuna chinomira pamberi pako nokuti Mwari anogara pamhiko dzeshoko rake. Saka David anodzokera kusango kundofudza makwai kunyange azodzerwa kuva mambo iye anoramba zvake achifudza makwai achiziva kuti inguva chete nguva yangu inosvika inguva chete Mwari zvavakataura vanozadzisa. Rega nditaure kwauri mudikani uri kunditeerera pane zvivimbiso zvakawanda zvakataurika muupenyu hwako pane zvivimbiso zvakawanda zvakarehwa neshoko ramwari mukati mukurarama kwako kusaitika kwazvo nhasi hazvireve kuti hazviitiki but inguva chete but shoko ramwari rinozadziswa muupenyu hwako. Saka David anozodzwa kuti ave mambo asi anombodzokera kumakwai paari kundokunda hondo
yevaFiristia paari kundouraya Goriati. Vazhinji vakabva kuhondo vachiimba vachiti Dhavhidhi auraya zuru nezuru, asi Sauro wauraya mahundreds namahundreds. Asi Bhaibheri rinotaura pachena kuti Sauro akava negodo nokuda kwaDhavhidhi. Dhavhidhi nokubva atiza pamberi paSauro ndobva aenda kunyika yevaFiristia. Ndopatiri kuzoverenga Dhavhidhi achigara munzvimbo yevaFiristia akawirirana nomumwe mambo ainzi Akishi. Ari ikoko aimubatsira hondo mambo wevaFiristia. Bhaibheri ndopariri kuti ari kuhondo isiri yake, ari kuhondo isiri yekwaIsrael, ari kuhondo yekumaFilistines. Ndopaanowanikwa achinzi, aiwazvo iwe weDhavhidhi hauchagone kuti urambe uri pakati pedu nokuti tava kuda kundorwa naIsrael. Kana tikarwa naIsrael unogona kuzotishandukira. Ndopaari kudzingwa namambo anonzi Akishi. But shoko raMwari ndoparotaura richiti ari kuwanika guta rake rapiswa iye asipo. Guta rakapiswa, madzimai ake akatorwa akaenda, vana vake vakatorwa vakaenda, pfuma yake ikatorwa ikaenda, mombe nemakwai zvikatorwa zvikaenda. Zvakatorwa Dhavhidhi ari kupi? Zvakatorwa Dhavhidhi aenda kundorwa hondo dzisiri dzekwake. Da kuti udzidze chimwe chinhu pazuva ranhasi. Sometimes usapedza nguva yako uchirwa dzimwe hondo dzisinei newe, dzisingaunze pundutso muupenyu hwako. Dhavhidhi anowanika madzimai aenda, ari kuwanika vana vaenda, ari kuwanika mombe dzaenda, ari kuwanika makamera aenda, aenda kundorwa hondo dzisiri dzake. Muupenyu vakawanda vanotora nguva vachirwa nehondo dzisiri dzavo, hondo dzisingaunze hupfu kumba, hondo dzisingaunze shuga kumba. Zvakakosha kuti utore nguva yako kuti ukonsentrate, uise moyo wako pahondo dzinokusimudza. Ndinotenda kuti zvichabatsira umwe munhu pazuva ranhasi. Pane umwe ticha wangu akandidzidzisa kuchikoro aitaura achiti ukaona muri shamwari neshamwari maakuti shamwari yake kati nhasi ndiri kuenda kumbari newatevera, nhasi ari kuenda wakati newatevera, uchitevera bhizinesi romumwe munhu. Akati pakati penyu muri tu muri shamwari, umwe wacho akapusa, umwe wacho ari kuitiswa neumwe munhu. Ushamwari hauna kuipa, but make sure pauri kupedzera nguva yako, pauri kupedzera time yako, ziva kuti ndiri kuita zvinhu zviri profitable, zvinounza pundutso muupenyu hwangu, zvinounza raramo muupenyu hwangu. Usawesta nguva kuita mabhizinesis, usawesta nguva kuita fellowship nevamwe vanhu vasingaunze raramo muupenyu hwako. Saka Dhavhidhi ari kupedza nguva ari kuhondo yaAkishi, ari kuhondo yevaFiristia, vana vake vachiparara, mhuri yake ichipambiwa. Saka ziva kwauri kupedzera nguva yako muupenyu, ziva kwauri kupedzera awa rako muupenyu, ziva kwauri kupedzera dei rako muupenyu. Hazvina kuipa kuita fellowship navazhinji, hazvina kuipa kutangana navazhinji, but sometimes hondo dzisiri dzako siyana nadzo. Concentrate, isa moyo wako pane zvinokusimudza muupenyu. Ende unofanira kukoshesa every hour yeupenyu, koshesa every day yawapiwa naMwari, koshesa every week yawapiwa naMwari. Kuti Mwari, handife ndakawesta nguva yangu kuhondo dzisiri dzangu, handife ndakapedza nguva yangu kuzvinhu zvisingandipe pundutso. Ndichaisa nguva yangu pazvinhu zvinondisimudza, ndichaisa nguva yangu pazvinhu zvinondipa pundutso muupenyu, ndichaisa nguva yangu pazvinhu zvinondipa mufaro. Saka Dhavhidhi ari kuwanika mhuri yapambwa, ari kuwanika mhuri yaenda, ari kuwanika pfuma yaenda, nokuti akandorwa hondo dzisiri dzake. Hadzisi hondo dzese dzaunofanira kupinda madziri, hadzisi nyaya dzese dzaunofanira kupinda madziri. Dzimwe nyaya siira varidzi vadzo, dzimwe hondo siira varidzi vadzo, ukonsentrate nedzinokusimudza muupenyu. Saka Dhavhidhi ano
anosvika guta rapambiwa, ari kusvika madzimai aenda, ari kusvika pfuma yaenda, achisvika ndopari kuwanika guta ratsva nemoto. Bhaibheri ndopari robudisa pachena kuti akapedzwa simba vakanga vakamukomberedza vachiwanika wamadzimai avo aenda, pfuma yavo yaenda. Bhaibheri rinoti Dhavhidhi akazvisimbisa muna Mwari, akazvisimbisa muna Mwari. Sei Dhavhidhi akazvisimbisa muna Mwari? Pane pamwe pokuti kana matambudziko akauya, machallenges akauya, unoda kukurudzirwa nevakakomberedzwa, unoda kusimudzirwa nevakakomberedzwa. But panapa vanhu vakakomberedza Dhavhidhi ndovakuda kutomutaka nemabwe. Vanhu vakakomberedza ambi yaDhavhidhi, vakakomberedza Dhavhidhi, shamwari dzaDhavhidhi ndodzakuda kutomutaka namabwe. Saka Dhavhidhi ndobva aziva kuti usavimba nemunhu, bheta ndizvikurudzire muna Mwari. Kwati muupenyu hwako tine situation, tine dzimwe nguva dzatinosvika muupenyu dzokuti munhu anokusiya, hama inokusiya. But kana wasiwa nemunhu hauna kusiwa naMwari. Ukasiwa nehama hauna kusiwa naMwari, ukasiwa neshamwari hauna kusiwa naMwari. Dhavhidhi aona kuti vese vakandikomberedza vakundisiya, kunonzi akazvikurudzira muna Mwari. Vanhu ngavakusiye, shamwari ngadzikusiye, hama ngadzikusiye, asi usabvuma kusiwa naMwari. Usabvuma kubvisa rukubviswa ruoko rwaMwari pamusoro peupenyu hwako. Muupenyu hwako ungashayiwa zvimwe zvinhu zvese. Iti Mwari, vanhu vangandisiya, hama dzingandisiya, nyika ingandiseka. But bheta kusekwa navanhu asi Mwari achindida, bheta kusiwa navanhu asi Mwari ainene, bheta kusiwa neshamwari asi Mwari ainene, bheta kusiwa nehama asi Mwari ainene. Pauri ipapo tsvaka kudiwa naMwari pane kudiwa navanhu. Saka Dhavhidhi akazviona kuti vese vari padhuze nene vanofanira kundipa simba, vese vari padhuze nene vanofanira kundikurudzira ndivo vakutoda kutonditaka namabwe. Akazva kuti hakuna kumwe utizira, ndichasimutsira meso angu kumakomo. Kunonzi akazvisimbisa muna Mwari. Why achizvisimbisa muna Mwari? Anozviziva kuti muna Mwari ndiye Alfa, ndiye wokutanga, ndiye wekuguma, ndiye wokutanga, ndiye wokuguma. Hakuna umwe Mwari anogona kuuya parubatsiro rwako. Hakuna chimwe chinhu chinogona kuuya parubatsiro rwako. Unogona kutarisa kumadokero. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kusimudzirwa, promotion, haibvi kumadokero, haibvi kumabvazuva, asi inobva kuna Jehovha. Saka Dhavhidhi akazviziva kuti sununguro yangu, rubatsiro rwangu harubvi kune vakandikomberedza, harubvi kushamwari yangu, harubvi kuhama dzangu, asi runobva kuna Mwari. And anozvikurudzira muna Mwari. He encouraged himself in the Lord. Anozvikurudzira nekuzvisimbisa muna Mwari. Saka Bhaibheri shoko kuti Dhavhidhi akazvisimbisa muna Mwari. Ndopaanosheedza muprista akanga ari painzi Abhiata, zvikanzi Abhiata ndipe efodhi rangu. Ndokubva Dhavhidhi atsvaka kuna Mwari, anobva ati ndikavatevera ndinovabata here? Mwari akati Dhavhidhi tevera unovabata. Achitevera Dhavhidhi, chokutanga chaakaziva ipapo ndechekuti ndapiwa garanti yokuti ndiri kuvabata, ndapiwa chisimbiso chokuti ndikatevera ndichandotora zvese zvaenda, ndichandotora madzimai angu, ndichandotora pfuma yangu, ndichandotora vana vangu. Saka Mwari vari kuti Dhavhidhi tevera, uchandotora zvese ende uchavabata ende uchatora zvese zvaenda. Saka Dhavhidhi achisimuka, ari kusimuka aine maresults, ari kusimbuka aine maresults ehondo kuti kutevera ndiri kutevera zvangu. But pandiri kutevera handidzoke ndisina chinhu, pandiri kutevera zvatapwa ndinodzoka nazvo, pandiri kutevera madzimai angu ndinodzoka nazvo.
navo pandiri kutevera vana vangu ndodzokera navo sei David akaenda achiziva Mwari vakanatso mutaurira kuti David tevera unovabata ende uchatora zvese zvaenda assurance ikabva kuna Mwari unofana kupembera ukaona wapiwa chisimbiso chinobva kuna Mwari unofana kupembera vanhu vanogona kuvimbisa zvavasingazadzise vanhu vanogona kupa assurance yavasingagone kumiririra asi ukaona Mwari akakupa assurance yokuti tevera zvinoita tenda otocelebrata kuti naMwari aditevera zvinoita saka usatsvaka assurance yavanhu tsvaka assurance inobva kuna Mwari usatsvaka zvisimbiso zvevanhu tsvaka zvisimbiso zvinobva kuna Jehovha saka kunonzi tevera David uchavabata varume vakanga ainavo vachinzwa Mwari achitaura naDavid tevera uchavabata vakabva vabvuma kuenda naDavid Bhaibheri shoko raMwari ndoparotaura richiti vachienda kutevera zvakatapwa kutevera pfuma yaenda Bhaibheri shoko raMwari vakasvika parwizi Bhesori varume 400 vobva vaneta vari ipapo vakati aiwa ngatidzokerei zvedu kunonzi vasvika parwizi vakaramba kuyambuka vakati taneta rwendo rwatikurira Bhaibheri rotaura pachena kuti kune vakadzokera munzira kunyange vaine assurance yokuti zvinoita kunyange vaine assurance yokuti tadziteverai tinozvibata asi nokuneta vakadzokera kumashure ngazviregedze kuitika muupenyu hwako assurance uinayo hazvirevi kuti maattacks anouya murwendo rwako hazvireve kuti haugone kurecover zvakaenda kare machallenges anouya muupenyu hwako haatadzise kuti undotora zvakatorwa newakaipa kuvati vakaneta ivo vaine chivimbiso chokuti teverai munovabata kunonzi vamwe vakatoneta vakadzokera kumashure but chinondirwadza nechekuti vari kuneta chivimbiso vainacho vari kuneta chiprofita vainacho kuti teverai muchandotora zvese let me encourage you regandikusimudzire mudikane mukunamata murwendo rweupenyu zvinhu zvinorema zvikauya usaisa meso ako pane zvinorema usaisa meso ako pane zviri kukuataka isa meso ako pane zvakataurwa naMwari kana Mwari akati hatizvo varombo richavapfumi chero kukauya maattacks akadi economically tenda kushoko raMwari rakataurwa kana Mwari akati nemavanga ake takaporeswa chero matenda ezvirwere zvemarudzi nemarudzi zvikauya tenda kuchivimbiso cheshoko raMwari ukaona even machallenges eupenyu hama dzikakusiya tenda kushoko raMwari kuti Mwari akati enda ndichava newe saka gara muchivimbiso usaneta usadzokera kumashure usapera moyo gara muchivimbiso cheshoko raMwari raakataura Mwari rinozadziswa zvoreva kuti haufambe nekuona haufambe nekunzwa haufambe nezvauri kunzwa mumuviri mako asi unofamba maringe neshoko raMwari kune vakadzokera kumashure vaine inzwi rokuti teverai muchandorikabva zvese teverai muchandotora zvese but vanodzokera kumashure asi inzwi vainaro chiprofita vainacho asi nokuremerwa nerwendo vanosarudza kutsokera kumashure ende regandisimbisise shoko iri kwauri rati iye zvino pauri ipapo usadzokera kumashure shoko rakataurika muupenyu hwako Mwari vanorizadzisa Mwari vanorisvinurira Mwari vanoriita nokuti shoko ravo ibenyu uye rinorarama saka usadzokera kumashure nezvese zvinouya muupenyu hwako saka kune vakadzokera kumashure vadzokera kumashure David haana kuneta akapfuurira pamberi akati vari kusara sarai vanoenda ngatiendei ndopfungwa dzanoda kuti ubate nhasi ndomundangaro wandoda kuti ugamuchire nhasi kuti va
vanoneta ngavanete asi vokuenda mberi ngatiende mberi vanopera moyo ngavapere moyo asi vokuenda mberi ngatiende mberi vanopera simba ngavapere simba kana waona mukana wakundinzwa kwauri ikoko dati uzviudze kuti ndiri wekuenda mberi handisi wekupera moyo handisi wekupera simba handisi wekupedzwa simba asi ndiri wekuenda mberi kusvika ndatora zvese zvakabiwa nemuvengi kusvika ndatora zvese zvakaenda newakaipa kusvika ndawana mereji yangu kusvika ndawana basa rangu kusvika ndawana kuporeswa kwangu ndiri wekuenda mberi hakuna chinondidzorera kumashure ukaziva izvozvo pane zvakawanda zvinopedza simba asi ramba uchienda mberi saka David anozviona kuti kune vadzokera kumashure akati shoko ramwari ndinaro indichaenda mberi vanoyambuka rwizi Besori vachiyambuka rwizi vari kusangana neumwe muEgyptian akanga ari mumunda akanga asiyiwa namaAmalekites ivo vakatora pfuma yaDavid vakatora pfuma yaJudha ndo vakasiya muEgyptian kunoti akaita 3 days asina chaakadya asina chainwa nokuti akanga ava kurwara maAmalekites akati mutaipi yakadai haisi yokuramba vachifamba nayo ndobva vamusiya ari mumunda David achisvika anotora muEgyptian ndobva amupa makeke ndobva amupa zvese zvekudya nezvekunwa ndokubva vamubvunza kuti tiri kutsvaka kwaenda maAmalekites muEgyptian anopindura achiti hamuzondiurayi here kana ndikakudzai direction mafambiro avaita kunoti aiwa hati kuurai uchaenda nesu direction ndobva apiwa nemuEgyptian dati kubata chimwe chinhu ipapapa munhu chinhu chakakosha muupenyu iva neukama navanhu iva neukama nemunhu waunoona eidha anazvo neasina munhu akakosha pamberi pamwari David anopiwa direction nemunhu ava kufenda anopiwa direction yezvinhu yekwakaenda vavengi vake nekwakaenda pfuma yake nemunhu ava kutofa nemunhu ava kutopera simba asi anomufidha anomupa chikafu wati muupenyu asina ngaabatsirwe newe hauzive achakusimudza mangwana asina simba ngaapiwe simba newe hauzive achakupa direction mangwana da kuti ubate chimwe chinhu ichi David ane assurance yokuti enda unonotora zvese asi aine assurance assurance yaapiwa chivimbiso chaapiwa haana kupiwa navanhu apiwa namwari asi apiwa namwari anoziva kuti mwari hongu ataura neni but munhu akakosha direction inoshanda nevanhu kuchiprofita unogona kunge uinacho but mwari anoshandisa vanhu kuti chiprofita chizadziswe shoko unodaro uinaro asi mwari anoshandisa vanhu kuti chiprofita chizadziswe saka usadadira munhu muupenyu usatorera munhu pasi muupenyu David akanga ari mambo David akanga akazodzwa David airwa hondo asi direction yekwakaenda zvinhu zvake akapiwa nemunhu asina basa akapiwa nemunhu aiita senge haana basa mumeso avanhu wati muupenyu koshesa munhu waunosangana naye munzira uchifamba kubasa kwako kwauri ikoko ungava mukuru kubasa une mudiki ari pasi pako wese munhu ngaakosheswe hauzive munhu achakupa direction achakupa mafambiro eupenyu hwako saka David pane chinhu chaakadzidza kuti munhu haatarisirwe pasi asi munhu anofanira kuremekedzwa kana paine upfumi huri panyika hausi hwegoridhe huri pasi penyika upfumi huri munyika hausi hweoiri dzese dzingarwirwa but upfumi huri panyika huri mumunhu zvese zvakavanzwa mumunhu goridhe rikava pasi pakashayikwa munhu anogona kuriona kuti riri apa munogona kufa nenhamo iro riripo oiri ikava pasi pakashayikwa munhu anogona kupiwa uchenjeri namwari munofa nenzara oiri muinayo kuti upfumi hwakakura huri mumunhu kupfuura mari yauinayo muhonge ukawana vanhu
ndo mari resources akakosha kupfuura mari yawina yomuhomwe. Pane munhu ndo pane mari, kwete kuti pane mari ndo pane munhu. Ah, pane munhu ndo pane mari. Wadikoshesa anonzi munhu muupenyu hwako. Koshesa chisikwa chamwari muupenyu hwako. Why? Nokuti David akapiwa direction nemunhu akazvedzeka. David akapiwa direction ende uye haana kuzviudza kuti isu taipe yedu isu taura namwari isu. Tanda taura namwari fair fair. Ndiri kusikla. Mwari akati enda kushava wana. Tiri taipe taura uye tiri madzimambo. Uye ndakazodzwa ndirango wandinoterera. David anga akazodzwa. David aitaura namwari. David anga ari murwi wehondo. Asi akaona kukosha kumu Egyptian akanga ari mumunda. So muupenyu hwako munhu wese akakosha mubate zvakanaka. Kunyange ukaverenga bhuku ya Judges chapter 16 unonzwa Bhaibheri shoko raMwari akuti Samson abviswa meso ese, anonzi anotorwa navaFiristia futi, zvikanzi uya wambotitambira, ndobva apinzwa muimba. Apinzwa muimba Bhaibheri shoko raMwari roti anoti kune mukomana wanga akabatana naye maoko, anoti nditambidze mapilas eimba ino. Mukomana akanga ainaye akamutambidza. Samson obva anamata akati Mwari ndirangarirei zveyo, mundidzorere meso angu. Kana Samson aiziva kuti Mwari anopindura minamato, aigona kungonamatira meso kuti Mwari dzorerai meso angu. But haasi kunamatira kuti aone, ari kuziva kuti kunamatira meso it's okay but it's a waste of time. Why? Nokuti kuna ane meso ari padhuze nene, pane mukomana ane meso ari padhuze nene. Ndakamubata zvakanaka pamazuva ekuona kwangu. Kana iye aripo, as long iye aripo, anonditaridza pane simba, anondiratidza pakabata imba. Kuti dai Samson pamazuva esimba rake aitarisira vanhu pasi, handifunga kuti mufana aimutambidza matanda. Aiti ha mukuru, makandibata rafu muchiri kuona, makandibata rafu muchine simba. Kana makuda kutambidzwa matanda bata imega. Asi unoziva kuti kana munhu uine ukama hwakanaka navanhu, pavanowana mukana wokusimuka muupenyu vanokuudzawo. Pauri kuda kubata mabreakthroughs muupenyu vanokuudzawo mikana yavo. Bata zvakanaka munhu ari padhuze newe, anazvo neasina mubate zvakanaka. Mangwana hauzive achakupa direction. Shoko unodaro uinaro saDavid, prophecy unodaro uinaro saDavid, asi imwe iri kuda mumwe munhu kuti akupe direction. Kunyange Jesu anga ari Mwari akatogona kusubmita kuna Johani, iye ari Mwari ari panyika akagona kuzvideredza kuna Johani kuti ndibhabhatidze, matenga akazaruka. Kwati kunyange denga raifanira kuzaruka, kunyange anga ari Mwari, asi munhu anodiwa muupenyu hwako. Vati paservisi ino, pashumiro ino, uzviziva kuti muupenyu hwangu shoko ndingava naro, kuzodzwa ndingava nako, ndingava mambo, asi munhu anodiwa muupenyu hwako. Rega ukaverenga Mark chapter 2, pane murume akanga ari paralyzed. Bhaibheri shoko raMwari rinoti shamwari dzake dzakazviziva kuti Jesu ari kuimba yaPita ari kuparidza. Shamwari ndo dzakamutakura kuenda naye kuti andoporeswa. Kunonzi vachisvika ipapo imba yakanga yakazara, vanhu vakati muno mazara, hamuna space. Shamwari dzemurwere dzikarova rufu yese kudzikisa murwere kuti aporeswe. Bhaibheri shoko raMwari ndoparinoti Jesu akaona kutenda kwavo, haana kuona kutenda kwemurwere. Akaona kutenda kweva auya navo, akaona kutenda kweshamwari dzake. Akati Jesu Bhaibheri akaona kutenda kwavo akaporesa murwere. Murwere hasi akatenda, shamwari ndo dzakatenda. Kuti ukafamba nevanotenda, ukabata zvakanaka yatinoti networking muchirungu, ukama hwakanaka navanhu hunokusvitsa kure muupenyu. Unogamuchira kuporeswa, unogamuchira kusunungurwa, ende unogamuchira kusimudzirwa muupenyu. Jesu akaona kutenda kwevarwere kwete kwemurwere. Kuti murwere akarwara but akaziva pekurwarira. Akati kurwara ndarwara but shamwari dziripo. Saka make sure iva nechokwadi chokuti wava neukama hwakanaka navanhu muupenyu hwako. Saka David anotora advantage
yokuti pane asiwa achinzi ari kurwara iye ndobva amupa chikafu ndobva vaenda akavapa direction akavapa mafambiro bhaibheri ndoparoti vanosvika panzvimbo yevafreskiya robudisa pachena kuti vakanga vachinwa vakanga vachidya vaita zvese vachifara vachifunga kuti David tamukurira asi bhaibheri ndoparoti David anoti pfachapfacha vari pakati pekufara anoti pfachapfacha vari pakati pepati ipapo pati ndoipayakapera mafiristiya maamerekaisi achifunga kuti David tamukurira David tamuhwina pfuma yakaita tora vachiserebhureta vachipembera David ndopaanosvika nokuti kuzviziva kuti muvengi wako ngaambomira kuselebhureta kana zvinhu zvakaomba muupenyu hwako because pasina nguva pane rikavhari inouya pasina nguva pane roko rwenyasha runouya vavengi ngavambomira kuselebhureta nokundikana kwako ngavafunga kuti unorwa unofa nechirwere chawinacho ngavaregedze kufunga kuti unofa wakadaro ngavaregedze kufunga kuti uchafa uri palevhu ya inayo kuna Mwari ari kudenga ataura shoko rake manhu rezuva ranhasi kuti teverai munovabata akasvika vanhu vachipembera nokuti umbotaurira ivheni vavengi vako umbotaurira ivheni machallenges ako umboti chimbomirai kuisa full stop muupenyu hwangu chimbomirai kupembera bhaibheri shoko ramwari rinoti mbomirai kufara vavengi vangu kana chinge ndadonha nokuti ndichasemuka so pauri ipapo chimbomira pera simba kune vari kuselebhureta kuti akazobhuroka kune vari kuselebhureta kuti zvakazomuwana kune vari kuselebhureta kuti hakuna kwaachaenda but let me tell you rega ndikuudze manheru ano ngavangomira kuselebhureta ruoko rwajehovha ruri pamusoro pako pane rwendo rwokukunda rwatangwa namwari muupenyu hwako pane rwendo rwerikavhari rwatangwa namwari muupenyu hwako chimbotaura vese vakakomberedza kuti mirai kuselebhureta pandiri ndinosimuka pandiri ndinoenda kure vari bhizi kuselebhureta ini mupfungwa dzangu ndirofunga kuti kana panga paine munhu ari bhizi kumedza bhiskitsi mumwe achimeya mumwe achidya jele mumwe achidya pudini yakamirira pahuro David asvika vakati uswa kunonzi uswa wemovu ndo huri mudumbu huri pamuromo inofanawo so uchaona kuti anosvika vanhu vari bhizi kudya vari bhizi kupembera akati zvamadya zvakakwana yamanwa waini yakakwana jusi ramanwa rakakwana ndauya kuzorikavha ndauya kuzotora zvamakatora reganditiklee manheru ano reganditaure kuupenyu hwako zvavanenge vakadya zvakakwana zvavakabata zvakakwana muupenyu hwako ndauya neshoko muupenyu hwako kuti inguva yekurikavha inguva yekutora zvakapambwa rwendo rwekukunda rwatangwa namwari hausi warutanga ende mwari akupa chivimbiso kuti tevera unotora zvese vanhu vari bhizi kuselebhureta but it was too early for them to celebrate vanga vakurumidza kufarisa ende rekanditaure muupenyu hwako haurambe wakadaro hazvirambe zvakadaro wanga vakurumidza kusarenda wanga vakurumidza kupeya kudzokera kumashure ruoko rwajehovha ruri pamusoro pako simba rake riri pamusoro pako nyasha dzake dziri pamusoro pako you shall recover all you shall recover all pachadzorewa zvinhu muupenyu hwako kana wanga uchirwara wherever you are simba ramwari pamusoro pako the healing power is upon you kana wanga wakasungwa nema kana wanga wakatsikirirwa nemweya yetsvina deliverance yamwari simba resununguro riri pamusoro pako simba ramwari riri pamusoro pako we shall recover all zvese tinodzokera nazvo utano tinodzokera nahwo pfuma tinodzokera nayo mombe tinodzokera nadzo zvese tinodzokera nazvo nemhaka yeye ruoko rwajehovha ruri pamusoro pako ndopaunonzwa bhaibheri shoko ramwari richiti ukaverenga 1 Thessalonians 2:18 Pauro anopupura nemuromo wake kuti ndanga ndiine shungu muTesalonika kuti ndiuye kuzokushumirai asi Satani wakandidzivirira
Paulo maapostora akaporesa varwere akamutsa vakafa akaporesa mapofu ari kutopupura nemuromo wake kuti ndanga ndine shungu kwamuri tichechi Tesalonika kuti ndiuye kwamuri asi Satani wakanditseverera. Paulo kutopupura nemuromo wake kuti wakadzirwa naSatani asi wozi vachechi yeKorinthe kuna 2 Corinthians 10 verse 10 unoni vachechi akupupura kuti mudhara Paulo mune simba, simba renu riri patsamba, mukauya mega you are weak, mukauya mega mune utera, mukauya mega muchiparidza tikuona utera mamure, asi patsamba dzenyu mune simba, kwati wakaipa akadzivirira Paulo kuti aregedze kuenda kuno kuchechi Tesalonika, but haana kuzviziva kuti Paulo anotova nesimba kana asina kuenda nemuviri pane kunyora tsamba, kwati wakaipa akafunga kuti ahwina nyamba atoinasa. Even muupenyu hwako une maeria anga abatwa asi une maeria aune simba nawo mari iwayo Jehovha ngaakubatsire. Eria yauine simba maere ikusimudze muupenyu. Kunonzi Paulo akanga aine simba pazvinyorwa kupfuura pakuparidza feya feya. COVID yakauya imwe ikamboti vanhu vavachaungana havana kutoziva kuti tinotova nesimba online kutopfuura feya feya. Saka hakuna chinovhara simba ramwari, hakuna chinovhara uvepo hwamwari, hakuna chinovhara the will of God muupenyu hwako. Ende pazuva ranhasi ndinotaura, pazuva ranhasi ndinodeclare shoko ramwari, recover all, recover all for the glory of the Lord. Kana vanga vachirwara join me right now in a prayer. Kana vanga vakasungwa join me right now in a prayer. Kana vanga une zvinonetsa muupenyu join me right now in a prayer. The power of God, simba ramwari riri pamusoro pako, simba ramwari riri mumba mako, simba ramwari riri pabasa pako, simba ramwari riri pabusiness pako. Ruoko rwaJehovha riri pamusoro pako. Pane rwendo rwatangwa namwari rwekukunda muupenyu hwako. Pane rwendo rwatangwa namwari rwekukunda muupenyu hwako. Hausi mukundikane, haufe wakadaro, haurambori palevhu yauri. Jeni yatangwa namwari, rwendo rwatangwa namwari. Tiri vakundi nokupfuurisa. Zvirwere zvikauya tiri vakundi nokupfuurisa. Nhamo dzikauya tiri vakundi nokupfuurisa. Matenda akauya tiri vakuru nokupfuurisa. Tiri vakundi nokupfuurisa. Pauri ipapo tanga kuselebreta uri mukundi nokupfuurisa. Rwendo rwatangwa naJehovha harudzokere kumashure. Rwendo rwatangwa naMwari haruperi panzira. Rwendo rwekukunda Jeni anotenda, rwendo rwaanotenda kukunda chete. Mwari ngavakuitire zvakanaka kwauri ikoko. Nyasha dzaJehovha dziri pamusoro pako manje rezuva ranhasi. Ndijoine zvakare pandiri kunamata. Ndinamate newe kwauri ikoko. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vakurangarire mukati moupenyu hwako. Baba, ndinotenda panguva ino yamanheru ano mataura shoko renyu kunyika yeZimbabwe, mataura shoko renyu kuboka reAFM Zimbabwe, mataura shoko renyu kwatiri mauro ano. Nyasha dzenyu Baba ngadzionei kuvatereri vese. Shoko renyu haridzokere kwamuri Mwari risina kuzadzisa zvaravenga. Rwendo rwekukunda urwu Mwari ngaruoneke ruchiva nesimba muupenyu hwavana vavanhu. Tipupure kunaka kwenyu, tipupure simba renyu, tipupure minana yenyu, tipupure rugare rwenyu rinoshamisa. Piwai mbiri manheru ano, piwai mbiri musiko kudenga napasi muzita raIshe wedu Jesu Kristu weNazareta. Amen.